Idi Fe Ijo Chunga Abaixa de Conyonga Right Nyairi Pano Ndatiwe mwana wevu terera Sapisi Ndia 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 Saka ndiri kuti iwewe hapana kata riri kuvharwa munhu wese uya kui basa munhu wese uya kui basa yeye kugutisa iyoyo iyo yekugutisa kurasa wagutisa ukanganwe tine vanhu vakauya kumashure pano ndebezani PF pano pano ndebeji sano PF gatinga vengane tikadi asi hove nofamana urongwa murongwani Jireva kuti muzoni 6 tingavengane kaita sei asiri chinji icho icho saka kuma introductions ya kusai kuna comrade Christine zvimwe zvichi tati taure taure izvoka chatu adivacha tina madova kurinzwa itro kuti zvipa national saka tine machena kasa chairman asiyana adikore kuvasumu zana program azvinzwa nakuti ndikuvhurirei terenza kuti munofanira kuza protocol kuti muzorasika comrade Christine pamberi neza PF amen 23 itibe pamberi kushanda amen pasi pasi mandu mazvita makaini ndokuya mashefu vatango international anthem Simuza Tinonamata mwari kuti ndimi mwari munotikisa muchatitunga
Mandu, don't the comrade Shilo Magets? Sanu Kev, Pass Mandu, Sony 3 Bamberne Sanu Pief, Bamberne Munanga, Gua, Bamberne Magua, Bamberne Tonga. Varipano, ma affiliates edu a youth league varipano, varipo ere. Tuda NYS. What's it look? Amen, Zambief. Amen. Nekubatana. Amen. Pass name demonstrations. Pass now. Let's go to GMGT, Chipapa, SLT. Silago, trust you. Pamela, Zambief. Amen. Banana chimbido, everybody pan. Oh, you want to trust your
Amém. Lekbatana. Amém. Lekuzwisisa. Amém. Pastor MDC. Amém. Pastor Chamisa. Amém. Ndo dimilka na fumo. Ndiro silwako. Silwaka. Amberi nezanu PF. Amém. Pastor Neman. Pane ma ex detainees here vari pano. Veterans, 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 Tekwa tekwa watina upano. Munoziwa department no tourism and environment. Anditi munoziwa kutirine basa guru chaizo muno munyika. Saka ZANU-PF yakaona zvakakodzera kuti aiwa. Department iri rinofanira kunge ririkuwo kune vechidiki. Kukawezve ne department re tourism and environment ku youth league. Kubva kusera kusvika national. Saka tina deputy secretary wedu mskana wechidiki mchaumuona ndiwo deputy secretary we tourism and environment comrade Mercy Mugomu hongerai wachisimuka viva ZANU-PF viva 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 comrade idi mnangagwa viva viva Pamberi ne ZANU-PF. Amen. Pasi ne mandu. Inini wacho ari kutaura. Ndinonzi comrade Christine Taruona. Ndiri senior youth ndiribonga. Ndiri secretary for production and labor. Your production ya muri kuita kamuno ichi. Ndiri central committee member ZANU-PF. Saka ndisingapedze nguwa ndirira kuti titaurirane tivirirane chinhu chandiruda kutanga kuti tivirirane pano kuti wewe mangwana zvichienda mberi hamene kwavarikufunga kuti vanoita mademonstration kusvika muno tivirirane kuti hamuna demonstration inoitika. Nekuti onai mazuva mashoma shoma apfuura muno makatsva takaruza zvinhu zvedu zvakawanda. Taruza zvinhu zvedu zvakawanda toramba zve tichingoruziswa hazvichaiti. Wedu wee tine hurombo nezvakaitika muno seNational Youth League Executive. Tine hurombo nekutsva kwakaitika muno mumbari. Tiri kuzviziva asi mukuru wangu andinai pano achataura urongwa kwatiri kufunga kuti tiri kufamba nawo nedambudziko ramakasangana naro. Comrades,
Isusu ndisu tinofanira kuprotekta territory yedu. Ngati protektei patino shandira isu nekuti ndipo patinoita kuti tirarame, tiraramise mhuri dzedu. Tiprotekte msangano wedu, tiprotekte president wedu. Hazvigoni kuti tingavhutirwa chiri pamuromo. Ndanzwa hangu nyaya dzakawanda wanda dzandakanzwa kubva last week kungoti ndakanga ndisipo, ndakanga ndiriwo kunhamo. Ndakashaikirwawo nehanzvadzi yangu. Zvadaro ndakanzwa ndaida kuuya, ndanzwa kuti council iri kubhadharisa vanhu mari vachiti iwoyo bhadhara mari per day pazuva chinangwa chekanzuru chavari kuda kuti vatorere vanhu nzvimbo vachiisa vanhu vavo vanoda. Zvino we are not going to accept that. Ngatirwiranei tiite chinhurangwe chimwe chete. Hatigone kubudirira kuti vaite zvavari kuda kuita izvozvo. Isu tiri mhomho yese yakawanda kudai so. This time we are not going to fold our hands. Handiti macomrades. Ngatibatanei. Tikabatana ndoziva kuti muno mune macooperatives akawanda. Ari macooperatives akawanda ematraders. Handiti. Ngatibe tinoyana macooperatives imomo. Sati cooperative yese ine zvinangwa zvayo, ine zvinangwa zvayo. But zvinangwa zvese ndezvebudiriro, ndezvedevelopment, ndekuraramisa mhuri nekusimudzira nyika. Handiti. Ndozvinangwa zvemacooperatives. Handiti ka. Asi taingwa munosangana leaders muchitaurirana kuti aiwa honai kunhingi wemukoparative yangu asangana nedambudziko rakati rakati kanzuro yaya ichimudai kana kuti auya achidhisipwa akadai toita chirwirangwe ndokunonzi kutaiko munhu agone kuzvibatsira dambudziko ari ega. Asi tinotiisa musoro pamwe chete. Asi youth league tinozvipira kuti whatever zvamunenge muchiita muno tokusapota izvichero zviri zvedevelopment. Anditi tisu tinokunisa kusimudzira nyika. Harare yacho yakabatwa nebari nesiaso. Zimbabwe yakabatwa nesiaso. Saka tinonzwa hatidi kuti mwoyo yedu shurudzike tigona siaso ichidisturb. Kwete. Ndosaka tiri kuti ngatirwiranei tiite security patiri isusu. Tiri security yakakwana. Handi. Amen. Tisamirire kuti hone ndazonzwai zvambonzi nashefu wangu ari pano. Zvonzi aiwaka mbavha ikapinda mumba hautori foni wotora sio foni kuti police pane mbavha iri kubairi mumba. Aiwa mbavha inodhirwa nayo kani. Handiti. Wazodhira nayo mbavha wadhira nekuti uri kubire iko iwe. Handiti. Wadhira nayo zvendiswa kupi? Police. Haungotangi nekuenda kupolisi. Dhila nembavha. Mbavha ngaititwe sembavha. Munhu anopinda muteritori mako. Handiti munoona paya panonzi unauthorized. Munhu anopinda muteritori mako usina kumutendera. Imhosva kai. Handiti. Mbavha ikapinda mumba mako. Ikapinda muteritori mako. Yobata pazvinhu zvemuteritori mako. Mbavha ikapinda muteritori mako. Mbavha ikaita zvinhu zvemuteritori mako. Vamunanga gwawe. Zanu PF oye. Siaso oye. Pasi nembavha idzo. Pasi nemademonstrations. Pasi neMTC. Comrades, taita chibvumirano pano. Mbavha ikapinda muteritori mako. Mbavha ikabata zvinhu zvemuteritori mako. Pasi mademonstrations. Regai ndichinge kupedza nguva yareba. Ndikusudzirei utekwa hwandinawo pano. Rinowe bonga manzwa. Asi ini pano ndiruda kuti ndiwokuti zvechokwadi tiri kuwirirana. Tisati ndasimudza youth ndinoziva ino. Handiti. Hey.
Commission. Eu ia te pedir as unhas. Você é irmã. For production and labor, Comrade Christine Aruona. The government is a guy, the national panel, Comrade Messim Gomo. The council, I know one account of winning a morale. Comrade Maniana, the guy, Zone 5 down, comrade,
Zakanyaga ashandi veinu zvimbo yeso. Ndichitamusoi. Tsauri zvakare tashedza ndarakawanda apa kuti kasiyana siyana. Tinokurekedza emere mauya pano. Reganiremekedze vatove nhau ndikuona varipo varipo pamberi zvakare vakabata mafoni zvinotenderwa. Nekuti zvati kuda kutaura pano tauzvitenderere nekuti high secret. Pano chitanga ndoda kutaura painzvimbo ndichiti nehombo nezvakaitika masondo akapfuura takanzwa kuti pane moto wakasvika pano wakapisa zvinhu zvevanhu utungamiri pano wakatizivisa nenyaya iyoyo isusu seutungamiri kuendesa nyaya iyoyo kuvakuru kuti vakwanise kuti vabatsire vanhu ndizvo here tsamutaura nekudzwa kwedu kuti nyaya inogadzigadzirisa sei regai nditaure pano makoredzi kuti pano tese musi wa 31 July 2018 takavhota takavhotera vamunanga kuti aite president ana vahwina nemavhotes iwo anopfuura 400,000 vemdc vakaita mavhotes anoita about 2.1 million ndizvo here saka zvichireva kuti takahwina nemavhotes iwo anoita 400,000 ndo gebra takahwina naro wakatarisa 400,000 ipopulation province yese takahwina zvekutakwete zvekutamba zvi takahwina zvine musindo ngatizvombere maoko ndataura nyaya iyi yekuti takahwina zvine mutsindo nechikonzero chekuti kwane dzimwe nyaya dzamuka dzisina kumbovhotera munangagwa dzakuda kukonzeresa asambobvira munangagwa asi nyaya idzi dzada kukuita zvimwe zvinhu kuda kubvisa munangagwa kuburikidza nemademonstrations saka isu semayouth senhepo dzezapf tiri kuti vamunangagwa takavavhotera ndisu takaita takavaisa muofisi zvatakaita muofisi hakuna munhu anovabvisa demonstration tiri kutaura izvo zvizvi zvekuti isusu neuwandu hwedu hwese semayouth ezapf kubva zone 1 kusvika zone 6 tipo tichengetedza dzimbo dzedu dzatinoshandira nekuti takazviona nguva yapfuura ima comrades kuti kune vanhu vaivhara maroads vavhara maroads kuti vanhusaye kuti uzotengesa iwewe kune vanhu vanoda kuuya mhuri yako nenzara nekuda kwemademonstrations saka isi tiri kuti zvino hatisi kumutendera anenge aisa dombo murodzi tobvisa naiyo rodzi mato tinozviziva kuti mapurisa ariko vanoita basa ravo tinakuita basa ravo zvakanaka ndizvo here asiwo isu tiripowo semasizens nekuti vakaona munhu achikanganisa basa rangu ndine mvumo pamutemo wekuzvidhenda ndine mvumo yekutaura sei saka tikutaura kuti mangwana tinoziva isusu kuti mutemo unotendera kuti vanhu vanodemonstrera ndizvo here asi tese tinoziva kuti bato redc harisati ravodemonstrera murinyaro pese papese zvevhaiolensi iyi vhaiolensi vaitanga kuita izvi nakupe upe anonzi vainobva kumuterere upe akatipotsapirwa mumba mdc zvichireva kuti vhaiolensi inoitwa nevanhu vemdc ndo vanhu vanga vhaiolensi vanhu vakapisa vaogetsaikuona nhasi achiripo nanhasi agadzirwa nekuti nyika inenge yakaomerwa saka kutaura isusu kuti iwe pauri semuyouth webaba wamai mangwana ngativuye kubasa tichitaura kuti tapuwa hope nemapurisa zvakare kuti mangwana is business as usual asi zvinotanga nesu masizens kuti isusu tinenge tichiriiripo zvakare watinenge tachita aasamusi tobatainaipapo kuti aiwa kashangana zvavo azvisiri izvezvi ndinoziva kuti nyaya yerestructuring kune vamwe vanenge vachinetsana ndizvo here
assistindo a Gutaia, a Gatapanha, o Isa Enemy, o Mete, o Mete, o Mete, o Mete, o Mete, o Mete, I don't know. Sabe o que eu vou fazer? Itife! Passa na mandu! Quando eu choco, eu não sei se eu vou fazer uma demonstração. Eu demonstração. Quando eu vou fazer uma mari, eu vou fazer uma demonstração. Eu vou fazer uma business. Eu vou fazer uma demonstração. Eu vou business. Eu vou fazer uma demonstração. Eu vou fazer uma só a gente vai comer nada, mano, porra, mas não consigo. Vamos fazer um samba, Zimbabwe. Nika Zimbabwe ru gaziriswa kuti upfumi ugazirike. Hakuna economy pano pasi rambogadzwa ne one day. Asi economy inogadziriswa mbijana mbijana. Kune vanoenda ku church zova zvanzi aiwa ipwe pamusoro perimwe ipwe. Vamwana kwatora pachirungu kuti aiwa development is not an event, it's a process. Saka pari zvino hurumende irikuita zvainokwanisa kuti nyika ifambe. Asi kune vamwe vasikade kuti nyika ine ibudirire. Ndivo vanoti the enemies of Zimbabwe. Ndivo ivo vada kukonzeresa mangwana. Havadi kuti nyika yeZimbabwe iite sei. Saka ivavo vanenge vachiita zvakasiyana siyana. Izvozvo vatanga kufeka abductions. Vari kutaura kuti munhu anenge arohwa kundari arohwa nyaya yekusabhadhara doro. O pai já atorou anima prisa, anda aro anima state jeans. Zanu pia foiê, pas ne mandu. Jesus a gente ganha jeans o aro o lutanga com mania gubi. Kana o mania pas o mania pas social media, não é chova disso. Anda aí o acune o comando o acolhe o ane mai que é 47 o acandi acandi roa, a só o nas rondas a gente zirifoga, aí o ane o zirikeni. Zanu pia foiê, itife. Passa na mandu.
Kamani zahano ziziva kuti aiwa nyika yeZimbabwe inyika iri kufamba zvakanaka zvekuti kana vamwe kune dzimwe nyika dzakafanana mama organizations akafanana na IMF anozoona kuti vaZimbabwe vari kuita zvanaka saka iri kutaura kuti isu semaite ZANU-PF tinenge takazara kumaofisi kwedu tinenge tichimoona zvinenge zvichiitika kuti zvakamira sei asi anenge auya zvakafanana kuti kana uchivhima wakaenda iwewe panenge pane nyuchi dzakazara ungozodzitema hadzo dzakazvizororera hadzo dzinokuruma nekuti pane zvaunenge uchiita ipapo saka tikutaura kuti nyuchi dzezanupf sei hatidi kudenhwa isusu tinoda kushandira nyika yedu yeZimbabwe saka mayouth ngatigare tiri stand on guard mangwana vana baba nanamai ngatirambe tiripo ngatisatye nekuti nyika inei ndedu takahwina zvine mutsindo dai tinzi iri mechi macomrades pana patiri padhuze neparufaro stage yako munotambwa bhora muri faro asi zveshuwa anoona varume vachimhanya 90 minutes vamwe achitotemwa akatopfeka zvinhu zvisingaachita gumbo ndizvo achitemwa gumbo bhora asi wavabvunza kuti nhai munhu akutemerwei bhora chitaakuterwa anohwinei kana ari mweso unonzwa kuti anofanira kuhwina 3 points ndizvo here ndodzaari kufiaaa 90 minutes manja kana uchifira kana mune vamwe vanhu vachifira 90 minutes mubhora kwozoti nyika macomrades kwozoti nyika macomrades saka tiri kutaura kuti nyika iye macomrades zvechokwadi kune macomrades vakairwira yakauya saka isu semayouth tine basa rekumira kuti tisafeguarde independence yedu hatisiye maadc vachita zvavanoda nekuti tiripo demonstration turns violent the MDC will regret we want to say today ndiri pano we want to say violence inenge organized kana tamisa akaita violence anyway we can even bring violence to his doorstep we are not afraid tinogona kupuka mechi naye nokuti we've got the numbers ZANU-PF waye pasi pasi nemhandu zvavaiita pese repeat of 14 January will never be tolerated vakabira vanhu vakarova majournalist vakarova mapurisa vakaita zvakawanda wanda all in the name of demonstration saka tiri kutaura kuti any attempt to cause violence is an invitation of double that say youth we are ready we can go to his house where he is ikoko then he knows kuti achibva ipapo I want to say to you my comrades kuti demonstration ZANU-PF waye asemhandu atitauri my comrades kuti ma demonstrations ari anti Zimbabwe is open for business agenda vamunanga kuti kuti Zimbabwe is open for business then vamwe vanhu vakuda kuona kuti munhu zvikumufambira akatengesa akavesa odrop yake yotemba waita mari asi ava vanhu ava kava kune vanhu vasina zvekuita anomukira pabridge otengeagrando oda kuuya asina kubira kune uya kushanda saka tikutaura itise maifesif we are ready to face them we have got the numbers we are the ruling party but we do that still very peaceful but any attempt to cause violence we are not going to stand akimbo tiri kumira semayute anomirira nyika yavo Zimbabwe ndeyeropa Zimbabwe ndeyeropa remadzibaba Zimbabwe ndeyeropa Bye.
UPS. Zanu pia vuyo. Itife. Itife. Pass na mandu. Tata ura kutisu. Mangwana makongres. Ma UPS. APF. On alert. Nife. We are on high alert. We have what police was best to defend. My editor is a kind of a chituka president. He is also a president. So my report to safeguard the legacy. I'm one of my comrades. Let's tell them that. Zanu PM, Zanu PM,